Iwe shamwari, ini ndakadarika level iroro rekutongwa nevarume. Ini wangu murume ndomudza zvese zvaanoda kundiitira ndozvaanoita. Andizvona ndagesa. Ndaita makeup zvese ndagadzira. Iye ari kugadzira mumba, ari kubika nekuita zvese. Tasa ndakadarika level rekusevha varume kuita kudai. Anditi shamwari, anditi. Badhi ndo anobika. Ndo anosuka zvese nekuwacha. Unongochite. Ndakagara izvo zvidotobuda nemafriends angu, takatomirwa nemota apo, satotobuda. Uchitobuda uchitoenda uchidzoka hana kana iwe ndakasiya vabereki vangu inini. Autoborowi. Handirovi, handibati, handituki chano. Anotoziva ndikatsamwa, anenge akutonetseka nekundinyengerera. Ini nangu maidhika, ini ndakarairwa natete vangu ndisati ndaenda kumurume. Zvikanzi mukadzi unofanira kunge uri pasi pemurume. Unoteerera zvese zvaanenge achitaura. Handingabikise murume inini ndiripo. Haangawache kana kusuka inini ndiripo. 1 2 futi ini ndakagamuchira shoko raMwari ndikatendeuka. Handino pamwe chechi zvayakandipinda. But even Bible rinoti mukadzi anenge ari pasi pemurume. Saka ini ndinoteerera murume wangu. Zvaanenge ataura ndo zvandinoita maidhi. Chika uri hama yangu yepedyo. Zvaiva zvekare zvauri kutaura kuti Bible vana tete vanani. Handiti izvozvo. Ini wangu murume anoita zvandoda. Zvaunoda iwewe. Zvandoda pasi pemurume pi. Iye ariwo apa, iri ari apa. Ini murume wangu maidhi akati handina mari yekugadzira musoro. Ndodongosunga dhuku zvandakaita izvi. Kusvika aiwana. Ine hatogara ari mumba macho kana ndisina uruku, hazviti. Hazviti. Anotokuitira zvese. Anotondiita zvoda kutobuda ndokudzoda kubuda. Maidhi. Muri kuno ndataura kuti kudiko maidhi, handina kuti ndinoda kubuda here. Kwati mukadzi unonzwa here iwewe? Baba Dhi, Musatsanga. Unoziva nokuvhara mumba madzimai. Handisvika aina hembe dzangu ndoda kubuda. Famba. Aiwa, ndakunoita. Unobuda here iwewe? Baba Dhi. Pati wei mani wakadzi ime muchidaro so. Ito zvindiri kunonoka kubasa mukutaura nyaya panapa. Munhu ndakabva nezuro munowa futi nezuro hangu. Unoziva mukadzi uyu gauri. Ndoto munenge imi munhu wepanapa muchiita nyaya achikona kuita zvanenge ndichitaura pano. Hazvisirizvo. Ndimi muri kumufurira ka. Munoziva soka. Hatimufuriri. Ini uyu anotofira maoko mangu senda inini. Munhu ndakarowa nezuro akutokorora. Taurana zvakanaka. Musaita hasha. But why man? My dear anofurira to the maximum. Hai mukadzi anofurira uyu. Apa ndanga ndakuto kuti murume wangu anosuka anowacha. Mwari andirakidza chakawanzika chedenga shuwa matonzerwa aitwa nemurume apa. Apa kuteteme.